How are you? Praise, how are you guys? Cynthia, hi, sweetie. Hello, Magadia, my daddies. Ma Kolokota 2021. I hope I find everyone well, and I hope you can hear me. And I hope my network will behave
serious, Cynthia. I pray my network will behave. So, because even Tanga Live, I was actually struggling. I don't know what's going on. I know I'm the only one who's using Vodacom. I hope everyone is. Hi guys, Magade. So, I hope you guys are right, and I hope network I tumbles. Please, network tumbles. And I hope you can all hear me. Anna, hi sweetie, how are you? Happy New Year, fortunate, how are you? Thank you, sweetie. Guys, I'm so sorry I started late. I know the live was supposed to start at 6:30 African time, Central African time. Network, and I hope network won't give us a problem the whole night today. I'm just praying it won't give us a problem. Let me try and put my number. And sorry guys. The topic for today's live is the challenges that we encounter in dating as my young adult, as the youth, and okay, someone is already calling. This is interesting. Okay, first caller Magadeng. Hey, it's good, Magadio. Pambe. At least it is none. Manga mafuna Mashurungwi ukuthi muthuze my challenges at now at dating. Obvious ningafuna pachi kutofuna pachirongwa. Manga turi kunetsa nechiko tiri kunetsa ere vanhu vechikadzi kana kuti ndimani vechirume muri kunetsa. Vazvanzi. Maonera angu nini? Tirikungonetsana. So both parties we are wrong. Okay. Saka tirikunetsana papi pacho. Ndibaba tirikunetsana. Matichi version. Hello? Vanhu vasiri ivo. Ayoka, but obviously in dating, Muchurungu vanoti you have to kiss many frogs to meet the right one. But pama frogs atinosangana nawo apa anditi. Usati wasangana na prince wako sesisifana wechikadzi. Before you meet your prince, why are we damaging each other mentally and physically? Because pandinozosangana na prince wangu, I'll be damaged emotionally and physically. Yeah. So okay, I mean my challenges are masangana na dating scene in the app. You mean how the moon will face it?
Siapa orang saya mereka udah kau nama macam ini dia boleh dia buat dia. Andina kukunzwa imati? Saka yanga iri nyaya yehomwe. Makaomera here mune vashandi. Makaomera here. Zvamunooneka senge munhu asina kuomera wani. Saka panguva iyo yamedaya nemusikana uyuyo manga musina. Manga makanyenga musikana ari manga makanyenga muslay queen kana kuti mamakangonyengawo Lorraine zvake. Asi budget dzinosiyana kavashandi. Saka kana takafanana nemhaka dzemuchitichinjanisa kunge mabhora kudai kana kunge mapendi. Kana mchiti vakadzi takafanana. I think he's driving, guys. Kola anenge ari kudriver because pane paanobata network obva pane network. Kana takafanana munotichinjanisa kunge mabhora nemhaka dzei. Saka vakadzi tawandisa. Munokonzera confusion kwatiri. Apa tukonzera confusion pachi, guys. Tukonzera confusion pachi. Alright, vazvanzi miraitiwe vamwe and then ndichazokufonera kwekupedzisa kweshow toa kuti zvakamira sei kuti vamwe vanenge vati kudii. Franzi, what car is he driving? Good evening, everyone. Good evening. Oh my God. Good evening. Okay, before I answer this, my name is Lorraine Mukundu. Ndirumwe wenyu Mdaris, and I am recently back in the dating scene. And as the show progresses, I'm praying that my personal life or any questions about my personal life or certain names are not mentioned in the comment section. I love you all. I respect you. As the show goes, tudakona kuti my challenges atinawo isusu semashurugwi kadzi nemashurugwi because varume vawa nekutiudza kuti tine problem kwai ukanyenga mukadzi wekuzimbabwe wakutomukwereta mari. Vakadzi vekuzimbabwe tawa nekuti varume vekuzimbabwe they are not being honest and they are lying. Let me take the second caller or the third caller. Hello, how are you? Hello. Hi. What is say, Rolling? Right, what is say? Nine. Any topic I soon kafan. Tawane kutotswa zviweti. Tawane kutotswa zviweti. Zviweti zvapera basi asi tisina kana kanonaka kana one. Apa tiri kutotswa zviweti sei kune mwana wamai ko tambozamere kuita no sex before marriage. Rolling tazama Rolling. It's said that it's still age it's like not gonna someone no sex before marriage, but you can tell someone could know just wait timbo zizana konguega but these people aren't really Rolling. Okay. Even you can for say Rolling aren't but no danda chiweti chete over past. I don't even know why.
Okay. Ndakaona kuti young generation manje hatichakwanisi but kuti uwanise vanonzi munhu uyo ari right akavimbika sekuvimbika kwaunenge wakaita handizivi kuti ndingati chii vamwe vakadzi most of the women tatone bitterness yekuti ukazosangana nasomeone that bitterness inenge ringori mauro hakuchina rudo mukati mehana. Vamwe vanoti this day murudo amupindwe nemwoyo unopinda nemagaro. It's true. Never fall in love 100%. Saka we must not so Saka kola uzama kunduza kuti iwewe iko zvino, are you dating someone? No, I don't have. And your reason for not dating? Yes, ndakambozama Rolene, like I stayed almost like 2 years without anyone. Then I met someone last year around October. No, that person I taura pasine kudenga. I'm not like someone anoda zvinhu or anoda mari yemunhu ndoshandirawo. Waisiva. But he's the one who was promising everything. No, I'm going to do this for you. I'm going to do this. I don't like short hair because me I have short hair. And most of the time I don't comb my hair. You understand? No, don't wait like Okay. Yes. Okay. All right. Okay. That's my style. All right. You can go then on. He promised a lot of things. You understand? But me, I didn't even ask anything from him. Then later on, then I told you that, you know what, you promised me this. If I was someone after your man or after those things, I was supposed to kuramba long back. But it's only because I was just waiting to see. You understand? Then at the end, but why? Namunhu ndakasidanana naye ari hwani zvese unengori straight usina kana paunombotena but they don't even appreciate. Handizive kuti zviitira zvakasiyana here. Okay. Saka hakuchina chinonzi rudo, kwangova kungotsotswa nekutsotsana. They complain kuti vakadzi vanoda mari. I don't blame those people. Vakadzi vanoda mari. They are right. Because they just don't want to be used in kungosiwa. Isusu mari matisi tinongoshandiswa because nongokamira uchita no true love. Okay. Nothing like true these days. Kuitisana nekuitiswa. Sometimes you know what, you can meet someone, you don't know each other. And if you try to explain to that person, no, sex, let's go for my test. I'm going to kutanga no, even that you don't own your status. I didn't ask you for other things. I just want to know your status, and you know my status. You understand? Those are the things because I'm going to wasangana nemunhu mongoti ngachichai, even in the protection. Okay. You understand? Yeah. So vakadzi zvatiri kufira ndotsaka uri kuona most of the ladies gatiri masingle. Sometimes you can see that no, to stay alone is better. Okay. You end up kungoti, some people they end up kungoti no, kana azwa kwava vanongonokwenyona someone wodzoka, not to have kuti no ne boyfriend yangu no. It's because of that when they don't understand. Hakuna munhu anombogona murume, but these days it's now too much. Tavatinzwirawo tsitsi. Kana usingadi munhu just kungosiya munhu. Varume vacho vari kuti kwai tinokumbira mari stereki. Kwai ukanyenga musikana wezimbabwe unotenga unenge watove nechipereti chake. Not all of us. Ndakatozora kuti those vanokumbira mari kaka vari right because havadi kungoshandiswa vachisiya. Because haangotasva chite mumwe rakutorova pasi. Waiziva? Okay. Saka handichaziva kuti konzii ipapo. Alright.
Okay, no. Ukasakumbira anything wakutoitwa fuza. Eketa. Ukakumbira mari wakunzi hure. Ukasakumbira mari vochaya chiweti vorova pasi. Saka isusu hatichazivana toita zvipi zviri right kwavari. Whether unokumbira or haukumbire vanongokudhadha chinhu kuti unorova pasi. Pazviweta apa mwana wamai ndokumbura kuvhunza pazviweta apa. Kana wanyengwa tongoti wakanyengwa nhasi. Anditi. Yes. Chiweti chinofanirwa kupiwa munhu after how long? Madzidzana mave used to each other. Kudzidzana ndekupi naye mwana wamai? Kudzidzana ndekupi? Like kuziva munhu. Pane zvimwe zvaunofanirwa kungoziva about someone ende kuona kuti munhu haana here kumwe kwaanombonobaya. Yes, vanoendawo varume handitika. But pamwe pane paunonge uchinyatsoona kuti no, nhasi this person handinyenga because girlfriend yakaipa. Okay, vanofana kutonyenga because girlfriend aipo. Variko vanodaro varume. Anatsoziva kuti girlfriend yake kana kuti akaenda kuZimbabwe. Then otsvaga munhu wokungoda kungoita patapata. Then he left. Waiziva. Mandifusa kune munhu noimbomira kana even nemanzi kana chii havadi akakunyenga nhasi asaruda kutorova poto ipapo. Vanoda kurova poto ipapo ndevapi naye mwana wamai? Waunenge wasangana naye mubhawa kana kuti murodhi? Pane vanongonyenga naye murodhi obva atongo. Even uchienda kuchechi even way. Otoda kulambasa ipapo naipapo. They are complaining about that. Otoda kulambasa ipapo naipapo here. Wanyenga murodhi. Vanatoda kutoa chitina chiweti ipapo. That very day, guys. Ndosaka muri kuona kuti most of the ladies tiri kugara tiri single because of that. Saka varume taikumbirawo ndakumbirawo kuti varume vakugadzirise kahunhu kave kako. Because ukandiona nhasi, you don't know me, I don't know you. Saka zvokuti anzi wandiona nhasi kana wiki kana ndakuona musesandi next Sunday wakuda kutondirova chiweti. Hakuna zvakanaka. Ndotosazva ndasikira amba ndakarara. Wataura nyaya yeubita, that we become bitter after so many heartbreaks. We become bitter. Can you explain being bitter as a woman? Can you explain it? Hey, unopedzera usina rudo wakungove munhu wese waona wakungofunga kuti no ndikadanana ne-this person zvichangoramba zvichiitika waona. Apapa unenge usina you won't be ndingati chivo. Unenge usina kuita get over munhu waunenge wakadana naye kana kuti unenge uchiri wakabatira pane zvaakaita here zvokuti munhu wese akungofira masinzi vamwe vanhu vari kumasuro. Yes, ndo zvinenge zvaakuitika izvozvo zvokuti even ukasangana nemunhu ari raiti hauchaziva kuti ari raiti ndeupi. Unenge wangori nekapfungwa keke zvakaitika kumashure kuti no ndikadanana nemunhu ndichaita kuti ndichaitwa kuti the same thing. Saka hakusisina rudo. Unongoona umwe munhu anenge achipretenda like anokuda but hakusisina. Mumwe anenge akuda kungorovawo bhegi kuda kutiridzawo zvaamboita. Asi naye mwana wamai. Pano padiaries when it comes to nyaya dzebitterness anditi. I think padiaries tine ma-counselors akawanda. If you are going through a heartbreak, I think we've got so many people vatokwanisa kufonera and you don't get in another relationship with this baggage from the previous relationship. No. Is it not better? I understand where you're coming from, Kuti. You've been hurt by so many people, Anditi. But why don't we get help first before we jump into the next relationship and assume that everyone is the same as your ex? You know what, Roland? Sometimes you can stay alone for a long time, even maybe 2 years or more. You understand? Then you decide to someone. Okay. I think you're understanding me. Yes. Then you get that person again. The same thing will happen. Okay. So, later say, you get help. We continuously get help because inina ndingati ndatanga kudana nemunhu iko zvino ndotanga kuudzwa kunzi Tindo aidya mari yangu saka inina ndina musikana wandinopa mari.
but andisitindo. And okay, and this is maybe could I turn your phone call your pin. Guys, forgive me if I'm wrong. Or correct me if I'm wrong. When you correct it and this Fanya is the dating. Fanya is the dating. But aren't we supposed to fix ourselves as human beings before we get into another serious relationship? John, and I don't have to bring the same baggage. Hello, call. Hi, how are you? I'm good, how are you? I'm good. I was about to call you back. Hello? Hello. I'm good. I can hear you. Okay, issue yangu ile hapa Sis Lorraine. Unaweza kuti varume vatu vane intention yekungotekana vakutwadzara kune kwavanokutira. You come to my house, ndokuaccommodata. But ungobuda just like that in this age of time. Okay. As much as they want to use us, they should not rush and so. Because for those men, primary, so trying to go to fashion. So you give me, I give you. If you don't give it, I don't give you. So trying to worry. But now I think I should committed to no one. What was the support? No, I could get it. Mira, wait, hold on. Wait, hold on. Give me a few minutes. I think maybe could I call your pin. Guys, I put out the statement there. Tell what I'm on. Call out a statement there. There is a man and there are a statement there. Call. I hope she'll pick up. Yes, sweetie. Sorry, volume yangu papinde me call volume yadzikira. What other statement you could buy poto yangu haiwori? Yes. That is deep, eh? Yeah. Saka yo nani upimbike poto yako because I worry. Because muna nakubulisa man. Because in fact, poto yangu I worry ndikachengetera poto yangu. Ndoipa kune munhu anoda kundipawo. A tie for a mark. A tie for what? 2021. For a mark. A tie for a mark. If you give me, I give you. Go to Udondishandisa. I can go engage. Will you marry me? I will take a guagana days. We are going to do that now. And you know, does it have a transaction like that? Benga account and give a cat. I say, I want land. I would. As I could the transactions right at the old. Doctor and Doctor Rapandi. No, that thing, Mashurugwi for could see and says Zorajka. And but no Zorajka doesn't get them at Nimarika Far. As guys, everyone keeps calling and no one is talking about true love. It's about money, what you bring to the table. Marry. What happened to us finding love? Apana mnondanzo sofa atola nyaerudo. So true love yakapera pama age ana maivedu, to be honest. Yasara ndofunga ma 1%. Generation yatava. Situation yatinorarama nayo ndeyekutituma kuti tingotara zvemari. Love iriko asi vana amai vedu ndo vakagona kupa ndiro kuti love. Ndo vaiziva kuti tiri kuteera tese. Tiri kuziva kuti tiri kudanana kusvika munhu amune murufu. Izvi ndikangoita problem. Mukomana achandidi. Oexplain ndide munhu anonditiza after andaita problem. Ndikashaya mari yerent handibetsere. Kokana asina. Okay, anokuda but haana mari yacho. He doesn't have the money. On that incident, pane komana anoonekwa kuti anoshanda nesimba asi hana.
kweta vanayo asi vasingadi vaya vanayo asi vasingadi ndo vatopinyanyotora nezvavo Mashurungwi maitezvai anditi tozozonga tiri ndinotozongokudza kuti baba mwana budai muende poti yangu ndokupera chi ini ndine maproblems zoda undilabasi ndine stress after all wondudza kuti I love you. We no longer know the definition of love. But there are men who, okay, I eventually, I guess, as the show goes on, anditi tichasangana nevarume vachafona vachiti ndikushuvirawo kudiwa. I believe there are people out there that will love, that have true love. Yeah. She's not mari mukati. She's still money related. She's not mari mukati. Generation I tend to love is not mari mukati, to be honest. Chese cha ndinoda mari. Iyo makeup you're not baby are beautiful. Yatengwa ne mari. Okay, no problem. No problem. Something caller. Una makola mangani? In 31. 31 and dating. 31, at the age of 31, are you still dating men who want to see you with makeup 24/7? No, I could date for that, but those are because no, I'm still because sometimes we need munu munu and auna makeup and it's okay. You wake up in the morning, auna wig, auna makeup, auna my lashes. An earring, and that person still finds you beautiful. Yes, but Mashurugwi, I don't know why I could find a victory name. That's not going to bleach much. She's this lolo. Because Rakona Mashurugwi, she end up to Sarah and Diki. No, na makeup, Mangano makeup, Nasauna, Ogo, the Draganaga, and then go to Naka, natural beauty. As this is going to generate a ramba. Nay caller, van bleach Mashurungwi. Kana kuti bleacher because you tell yourself that this is the color I want and then you go for it. Vamwe varikuzvitira kunoda kuti murume anenge atonyanyisa ngotiva tiona movie iyelo boniro ungatopostwa vamwe choice vamwe vari kuisanganawo nekuti vinoda kuti Shurugwi rake vachingocompliment maelo bono pangozvita tiri kusangana navo vasikana vanotochocomplaina vede mukomuna wangu anozozvinyanya tiri kuzviona generation yatiri yakaoma ende vanhu are now living in desperate times. Vanhu are desperate. Munhu akuda munhu for the sake of something. So true love atisisina. We need to be taught. Takuda kutotanga kudzidziswa kuti veduwe mari inopfuura. All right, number of caller. You're 31. So obviously at 31, you now work and it. Yako mara haikwani shimwe shonoda. Guys, mara ifea kwana. Can I also have kwaniri omo munino zomukwanira sei? Aiwa Shurugwi Mashurugwi tutora nezvawo kayaka. Anenge atori nekana atoriwe lapo. Vanhu unozoti mari haifanane. Indine mari inogona kundikwanira kupomba munhu ari pasi pangu. Handiti. Kosamwe asitorina yekuti ikwane kune munhu ari panext pake. Ivo Mashurugwi ari kwatiri yayo. Vanhu ababa ngai vavo. Vanenge vatine mari dzavo vatobva kuvakadzi vavo voda kutoya vachinyepera kuposa panavo. So izvozvo ndo zvatiri kuhamba ngavagare nevakadzi vavo vatisiyewo isusu neMashurungwi edu tichipisana ukoko. Apa pakola wamixa nyaya yatukapa wamixa nyaya yekunyengwa nemurume wemunhu isi tosaya vakomana totsvaga vakomana dating world yedu yekuda nevakomana zvisina varume vavanhu mukati zvisina mari dzine bhajeti kana kuti dzine varidzi mukati totsvaga mukomana wanyengwa iwewe nemukomana. Someone asks you out, he is single and maybe he's got a job, I don't know, uri South Africa anditi, maybe he works in a company and he gets paid 20,000 rands anditi. Achi shanda 20,000 rands, you work a job that you get paid 15,000. How much are you expecting that person to give you? If you wear 15,000 yako isingakwani, 20,000 yake anohora inokwana pai.
kuzokupewo akakuitira nyasha akakupa 3000 pa20,000 yake anenge agona mwana iye nokuti anofangobhadhara rent, anofangotumira mai vake mari, anofangotenga mota, anofangokusevha mari yekunokubvisira iwewo mari yauri kuda kuti abvise apa ndeipi pa20,000 yaanohora. Haisi favor yaanondidira. It's one of my responsibilities ake because we have stuff that kurwadziswa nevakomana because you have to pay because love is all about sacrifice. Ngasacrifice iyoyo 20,000 iyoyo ngatiletese because kubhawa kunotengera vamwe doro ngatiletese iyoyo 20. We can sacrifice out love. Yay! Hey, panza pakaoma team. Pakaoma. Yeah. I wonder one. Okay, all right. Do you want to contribute anything else? Nothing. Thank you so much. Advice yonga pe vanhu vechirume vari panzapo nokunaka kwawakaita uko. Advice yonga pe vanhu vechirume ndeyekuti kudini? Mashurugwi, kana matodya imbwa motodya iri hono. Kana matodya imbwa motodya iri hono. That's your message kuvarume panzapo. Vakomana. Yeah, makomana Mashurugwi. And are you dating, Kola? One more question, are you dating? Yes, I'm almost getting married, maybe Muna August. Maybe Muna August. When you use the word maybe, that's because COVID it's not it. Saka your fiance. Your fiance ane budget yakuye mari. And we went through a lot kuti iungane ndio zvimwe zvandanditaura nezvazvo kuti manofana mari kunotengera mukubhawa yeti yangu isipo so munoenda through zvakawanda kuti umuondesewo kuti no kana wakudai mha otodya iri hono kana wakuda kutiroora there are sacrifices that you need to do kusevhawo mari kudai kushanda nesimba. Kola pana vazvanzi vabvunza panapa kwai kana link ine someone ari serious kana achida munhu ari serious twisirai ndigone pronounce amene pronounce no titori atori pasaidi pangu akuda zvake zvanga zviro zvanganditaura saka budget yekunorora yabamini vangu ava vakaunganidza mari. Isovheri kumasvingo anditi enda nemasvingo ane mutemo so far kanga kabata 20k handizoziva hangu kuti vachasvika mutichi asi iwe kufungidzwa kuti vanomba kwenyu vangade mari. That's not predictable. Aiwa, you know your worth. You know your parents, right? I think we all know our parents. My parents are not involved. Are involved in vanatete. My parents they are not too much involved. Anateta. Okay, vana vatete vako iwo vakavatarisa. Kana kuti iwo zvaunofungidzira kuti mukomana wako akasvika. Tongoti iko zvino mari yaunofungidzira kuti mukomana wako akasvika nayo kumba. Imari yaunoive satisfied iwewe. Inangu sezvo takadanana takawirirana tichimudawo it's not about money. Konogona kuroora 300k ndikabviswa mumarriage. Ondorora ake ne2000 rand ndofara ndiri marriage. Effort yake ndakatoionawo 20 worth it kana vazidawo yini achatsvaka 20,000 rands. Yes. Or $20,000 US. Noti inowanikwa kupi zvakaoma kwese anozvitsvake zvezvinana mombe zvese for now I think kuti out of love is okay. Okay. All right. Okay, no ndazvinzwa kola. Waita hako mwana wamai and tongonamatira kuti corona ipere. Tiri kudai kuroora squad. Tinoda kukwana kuroora squad. Yeah, 10 Zimbabwe. All right, dear. Thank you so much for the contribution. Sharp.
Guys, machinzwira team. Machinzwira kwai vana musikuburisa mari panzap. Kwai makaomera varume, you are being too stingy. Why are people being stingy? Hello? Hi, Lolo. Baby, how are you saying? Ndiri bo, ndikuona live yenyu akoma. Yes, mwana, I want to be. Inini, I agree with caller number 1. I wasn't really listening to caller number 2. Okay. Caller number 1, ataura mapoints akati o. Problem ye Mashurugwi dawa sisiloloka. Saka kadzi vari kuuya vachitishandisa vanhu. Inini I've had a bad experience nemunhu aigara in a different city from where I was staying. Okay. And I believed munhu achitaura nyaya dzake kuti no, ina handina musikana and this and that and that. Shurugwi rikabhilivhisawo chipoko kuti chi ndakuda. Handiti. And then inini I told Guy kuti, you know what? Inini, I don't know what it is about me, but Mwari vanondida in a certain way yekuti if you cheat on me, I will find out. Without me even looking for it. Just discover ndigere mumba vangu. Fine, okay. One day, ndakati ndakarara mumba vangu. It was around 12 midnight. Okay. Ndobva ndangomuka ndichiita zvandaenda kubathroom. Ndikadzoka ndobva ndabata foni yangu ndichitoda kuibvisa pachacha, and then I just happened to go on WhatsApp. Pandakaenda paWhatsApp, wenyaya maWhatsApp GB yedu akati kuuya Lolo. Ndokubva ndaona status yakapostwa ikagara about 5 minutes ndobva yadelitwa. And WhatsApp GB audidelitiri status. Ndinotoiona chete. Dude vakatoposta picture vaine mukadzi pamubhedha vakatogara vakachama. I don't know how that happened, but it happened. Ndobva ndaiscreenshot and I saved the picture and I sent it back to him. Ndakakuudza kuti you don't mess around with me. I will find, but andiko kuDurban, handisati ndambosvika kuDurban in my life. I don't even know where you stay. But I found out what you are doing kuDurban kwako ikoko. Kuti vakangotaura ngano dzavo, ndikati okay fine, and akazokumbira uregerero later on, ndikati okay fine. But pane pandakazosvika Lorraine pekuti I discovered kuti munhu anga achidrive matrucks. Saka paakatanga kuwana matrips eJoburg, dude akatozviudza kuti ndine accommodation yemahara muJoburg. Handiti. Okay. Paese paaiitira trip yake achiuya kuJoburg, he knew kuti inini paro patinogara pari free, I don't mind. Aiuya uzogara panapa. Lorraine ndikakudza kuti shasha yaitadza kana kutenga usavi chaiwo aitadza kuhutenga. Pamusoro pekukukwesha, pamusoro pekuti ari kudya chikafu chako, ari kugamba mako, ari kurara machira ako, haazivi kuti mashiti angu ewaiti ndinoawacha nesefu yakaita sei. Angasi kusvikira adzokere kuDurban. Third time around ndakazochangamuka ndikati no, munhu yakutondishandisa. Right now, I can tell you, Rain, a few days back, this guy hasn't spoken to me since last year, November. Okay. About October, November. He hasn't spoken to me. And because Munina Muna a trip here kuJoburg next week, I'm like, okay, I no longer talk to Pujirako. Dude started talking to me a few days back just because I need a trip here kuJoburg. Saka Mashurugwi akutochaga pekurara ndakutozisikirira akutochaga free accommodation. Okay, don't forget to kubvunza something, Kola, if I may ask. How did you meet this guy? I met this guy on social media. Okay, so it was social media. And then for social media, that obviously you exchange numbers, you did voice, my messages. And at that time, anga sata wana any my trips I wear with Joburg and this.
So in the process of you guys dating, apana pamakambotora nyaya yekuti can I come to Durban, or did he never invite you to Durban? He did invite me to Durban, Okay. but because of circumstances, I don't know, it just never worked out for me to go to Durban. Because of And work then- or something was happening, like because of work on my side, okay. and then lockdown started, and then I totally couldn't go to Durban. That's no normal. Kana wangu obviously pakuchata and it. Mangama na kirana and all that. Kubasa, you could not a flight to Durban. If you take the 6 o'clock flight, you'll be in Durban by 7:30, and if you take the evening flight, you'll be back in Joburg again early in the morning. The next you can spend the night. Chiona manama yangu. Nini ndochibvisa mari muhomwe mangu. Because this guy always invited me to Durban. He never said anything about Kuti. No, I can pay my flights or I can pay for your transport. It was always and whenever I asked Kuti, okay, inandina mari, antanga kukuudza kuti mbudzi yangu yabva yazotyoka gumbo kumusha, mai vangu vabva vasidai, kanohobho dzedze dzekutoti munhu angari asingadi kubvisa mari muhomwe make. Saka why should I sacrifice mari yangu muhomwe mangu ndichibhadhara maflights ekuenda kuDurban? Okay, can I see someone? Tongoti muna how do I say it? Muna aku to York Durban. Ini tongoti muna kandidere in York Durban. Nongo mutu, should I send you my full name kutupuke ticket? You should have replied in that manner or na kutumuna ano tukudi. Kana chikwanza utenga ground, kana chikwanza utenga mazono mango yakatochipa kudarika ground. Unotonga uona nemhinduro dzacho Lorraine kuti unoona, like, let me give an example of say panyaya yekupoti baby ndokumbira unotengero airtime. He doesn't even offer airtime ye 5 rand. Anotanga kukuudza maproblem. Saka yendege inozobuda here kana iground inozobuda here naye mwana wamai. Indinotanga nabhoko sister wapa airtime chayo just a minimal airtime chinhu chidiki chekuti even a 5 rand I can appreciate. But watotanga kutondiudza ngano panyaya ye-airtime. Okay, paakazouya ataura kuti ndine trip yeJoburg. Paakazouya handiti ndingati chiko aiuya kumba handiti obviously aida kusvika kumba kwabikiwa achitoya nehama dzake futi, lest we forget, akatoya nehama dzake 2 mabrothers ake akabikwa kumba kwaasingabhadhari renti. No, mabrothers ake we live in the same city, so akabva atoudza mabrothers ake kuti I'm coming down so we can meet in town, then toenda kunoona maiguru venyu. Maiguru ava vagara vatoitirwa message kuti tokumbira mubike sadza. Anga atumira mari yeusavere? Hapana lolo, hapana. Anga chero yekuti baby indinomwa inonzi chi-orange, 100% orange juice, ende indinomwa tea tanganda. Kungosvika kungonyuka, munongonyuka pamba pako asinotenga chikafu. Vakatorembedza maekira avo Lorraine veri vatatu, varume vakuru vatatu, kuuya vachizokwesvaira mumba mangu. Alright, tempa vakasvika mumba. Akambokudanira pasaidhi kuti maimfana. Not even. Okay, iwo akabika here. Alright, akuudza kuti ndiri kuuya nana bamnini. You know what? When I was brought up in a household where my mother always used to teach us to chikafa chinyimwe munhu because he toilet and eating. So I thought, okay, fine. This is the first day Jude has come to my house.
handiti ndikabikawo nice wo zvakanaka vakauya nanabamunini vake vakadya vanabamunini vakasuduruka vakaenda. And I thought, okay, fine, so tomorrow since it's Saturday, inini handishandi Saturday iyewo I don't know what he was up to, but ndaifungawo kuti maybe munhu achazotiwo mari ugonotenga ugonotsvaga usavi kana kuti ndichauya neusavi kana ndaakudzoka or whatever, but nothing, totally nothing. Saka uri kuona kuti pakadaro Lorraine you end up being azi ucina usustowed siva stowed because of Mashurugwi vanda uchishandisa wani kaweti kako futi kahwemusa ndingatomboka pamupanda wedora kahwemusiwo zvako uri kutondinyangadza mumba mangu kuti wouya wodya chikafu changu saka uda ndidya rungani. Saka we end up also having that mentality yokuti guys hapana patakutongodishandisana. If I meet you and kanoka sabitsoma ndikoko, I'm not even going to entertain your podcast. Mira, Kola, you said something earlier on, and in I was actually writing it down. It was going to be my next point. What told us something kuti kwai unotanga kunzi kwai hande tinona maiguru. Kune mamwe Mashurugwi kana kuti kune vamwe varume mazano yokuti anotaka kunyenga otanga kukuti mai mhofu kana kuti mai gono kana kuti vamamoyo unotanga kutidaidzwa nemutupo. Mashurugwi mazano tanga kudana nemutupo kana ane vanhu mira utaure nabamunini vako ava mira utaure nasekuru vako ndisekuru ava ndo kana kuti ava ndo vazukuru venyava saka mastatement yekuti takutanga uchochingayidzwa nokunzi mainhingi kana kuti kana munhu ane mazita evana vaanenge anavo musoro utotanga kutoti festival yedu ndii festival yedu kana ari musikana anonzi Violet saka unogona kutanga kutonzi mai Bhai chop kana ari mukomana anotanga kutonzi mai Junior wakutotanga hauchotodaniwi kunzi Lorraine wakutotanga kutonzi mai Junior pane vanhu watonyora wakati kwanzi mai Gwatidzo. See your life. Unaona kuti Lorraine, inini one thing, I'm a 34-year-old lady, and I'm single and searching zvekutoti mucomment section mako utogara watondikagira variable ipapa. Saka inini one thing I've realized, Mashurugwi they've realized something, Lorraine. Vakadzidza kuti mukadzi one ukamupromisa chinhu chinonzi marriage mulife. Mai zvese unoitirwa ende zvese unopiwa wangomupromisa chinhu chinonzi marriage chete. Asi unomboziva chikakolaka inini hangu nyaya yekupromisa marriage is actually a turn off. I'm turned off the minute you talk about marriage. That's me, and I actually feel as if the minute you're not taura nyaya marriage, you complicate so many things. You complicate zvakawanda kana watanga kutaura nyaya yekuti ndakukuroora. I believe kana munhu achida kukuroora handiti anokuroora with no effort. Anongotaura kuti ndanga ndichikumbirawo chiredzo namba dzanavatete futi tawa nokupa vanhu namba dzanavatete vedu tautotenga vana vatete mujobek mazuva ano nekuti zvingatonetsa izvi vana vatete vedu chaivo vari kumusha uko vawa nokungonzi tete ndanga ndichikumbirawo list. Munhu wopiwa list hapana chinoitika handiti. Nyaya inangu truly speaking nyaya yekunzi kwai ndoda kukuroora, for me personally it's a turn off. Don't say that to me, don't do that to me in any way whatsoever. I don't want kuwa nyaya yekunzi ndoda kukuroora nekuti you complicate. Kana wakuda kuroorwa kana munhu ataura ndoda kukuroora watanga kuudzwa mutemo yekunzi picture yawaposta pafacebook haiite nekuti hama dzangu dzinozoti chii, nemhaka zvewadai so hama dzangu dzinozoti chii, mapfekero wakaita tiri kuenda out tikasangana nehama dzangu dzinozoti chii. I feel as if kana
kana takutaura nyaya futi unonzi ukati oh no I just got home unofunga kuti ndichangobva kusvika kumba kwedu. And I'm thinking, why are we? I feel as if kana tataura nyaya yenyaya yekuti takuroorana, we complicate things. Kana uchida kundiroora, go through the right channels. Ndaunganidza mari yekunokuroora iyi. Ndachikumbirawo manje kuti ndichava navanhu kumba kwenyu. Iwo kuda kuti ndikuroorere. And then I go like, yes, ndoda kuroorwa. But nyaya yekungoti the minute yatotanga kudanana, wautotanga kutondana kuti maigwatidza. My junior. My junior. Isisi yale nyaya my junior. Mesusi tawa nokunzwana my junior nana my violet. Nana my vai. Ana my mofu. But in all honesty, Loloka, truly speaking, apana akangwara in the dating game. It's a matter of, I don't know, luck. I remember one friend of mine actually saying to me, you know what? It's not all of us who are meant for marriage. And it's not all of us who are going to get married. Some of us are just going to stay single. I mean, that's just the way life is. So let's stop pushing it. And sometimes it's also as kadzi. This is not push our varume because I'm so desperate for marriage. Ndinopesera ndakumpusha kuti aite zvimwe zvinhu zvopedzera zvakundikuvadza futi inini as me because achanosangana nomwe musikana ari softas apa inini ndiri busy kumpusha kuti tamatondingora. At the end of the day, I'll discover that relationship that he's having on the side and I'll get hurt. But it was all because of me. We were busy hurting each other in the dating game. But honestly speaking, let's just, people should just relax. As Maskana, let's stop being desperate for marriage. Marriage is not something that, I don't know, is the greatest achievement on the planet. Let's stop pushing each other. And if Mashurungwi, please support, siyana ine kutirova zviweti mutirova chiweti munhu musuduoinja wotanga kufamba uchitaura kuti hanzi igaba iwe akazodai iye akazodai. Let's stop doing that to each other. Konaikola munhu anenge achikutaura kupi kwacho. Sorry guys, munhu anenge achikutaura kupi kwacho. Unoziva kuti chitorei inini ndaimbopinda chechi. Let me say ndaimbopinda chechi. Munhu maidanana muchechi handiti mawirirano machovha muri kudanana kunyatsozikanwa nevanhu kuti muri kudanana handiti. And people know you. Isusu vamwe tagara tingori vanhu vanotaura. I laugh with a lot of people, so I know a lot of people. And 3/4 of vanhu vari muchechi vanenge vatoziva kuti uyu ndinhingi handiti. Madanana paya nadude pamwe maybe you decide kuti okay yanguva yekuti ngatichipananai zviweti. Maybe dude asati vatoora zvavo uri kuonawo situation kuti havana mari yekuti maybe is earning from hand to mouth. I don't dispute, life is hard these days. Kuchengeta mari chaiko it's very difficult. Okay, fine. Marovana duet. Mangwana mamuka makonana lolo. Unozonzwa chechi yese unototongo chataurwa pamberi pamanondiziviso kuti sisi ningi vakadai so. Asi kana wasangana mukomana muchechi, is it not easier to say to the guy no sex before marriage? Unozwa kuti chiitore. Ini I've learned one thing. Mashurugwi ndio azere mumachechi. Mumachechi mazara anonzi Mashurugwi ekupedzisira. Akusisina kuchene kuti kwanzi let me say atingatauri zita rechechi, but it was a Pentecostal church. Panana brother vataitoziva kuti ava vanoridza keyboard but zvimoko zvavarova zviweti muchechi umu waitozviverenga kuti uyu ningi. Zuro chaiye manheru, Saturday manheru akarara achirova uyu.
chiwets asi nhasi ari pastage ari kurova keyboard kana kuti ndiye akabata mike ari kuleadha president worship. Saka muchechi macho futi mazara mashurugwi. Okay. And nyaya no sex before marriage, it's very difficult for us single mothers. Kuti ndikuudza kuti yes, it's possible. I don't dispute kuti it's possible, but it's very difficult. Chinenge chiri difficult. Kana ndisingadi kuvata newa ndiri kuvata newe. Kana you're serious, you know, wait for me. All right. Tiri kuita waiting here how long? Ndokubira kuvunza. Whenever you're ready. Whenever I'm ready to sleep with you, I'll sleep with you. Do you know that there are guys who can wait for you for 1 year? Akokutambisa still after that 1 year. Okay, that was one of my questions later on in the show. As women, chichirinani kulambastiwa the first week or kulambastiwa after a year wosiwa? And I think it's basically the same way that a lambastan kana munhu muri serious mese muri two, including this guy. Kana ari serious, whether malambastana first day ramasangana kana first date or whatever. If he's serious about marrying you, he's going to marry you. He can wait 3 years. Mozolambastan after 3 years, excuse me. Mozolambastan after 3 years. Kana angagara asiri serious kukurora. He's not serious. He's still going to leave you. Okay. All right. Problem just because inini mukadzi, but it takes two to tango. Apana patingambozvilambasta ndega. Talambastana ka after a week tasangana. Saka kana uri kuti ndiri hure newe uri hure. Okay. All right. It's 50-50 in this game. Okay, no, ndakunzokwa ndashenza. Saka uzoita uchichira mainini murume wacho. Kwanzi na caller, she's 34 years of age. Urukupi na iko Joburg, uri papi papi. Ndiri muJoburg. Okay, caller ari Joburg. Ask kuda ari kudebe and ask kuda truck drive, please. Why tapo? Mashiwer, kind of caller. The caller is 34 years of age. She's based in Joburg. One of her requirements for the man she's looking for, he's not supposed to be a truck driver. Chichi, when I'm on my. I'm a mother of one. Okay. So, dude should have to understand that I have a son in my life. Okay. I'm not going to walk around and say I'm not going to lie. I'm a mother of one. So he should have to accept Kutinjinemana. Okay. Yes. And you should financially stable, please. Zvekusoroundudza nezvenguti dzekumkonyi dzinenge dzagumburwa nematombo handina hangu nguva yacho. And the dude anfangwa achigona kutenga grocery kana achiya kumba kusleep off. At least we own a refreshing or just to show kuti at least watombofungawo mumusoro mako kuti kwandiri kuenda ndoda kunodya. Then kuya wakarembedza left right forward machi kuti munhu achatoshuka. Aiwa kana vasikana. MuJoburg tatouya kuzoshanda tichishandirawo mari. The same money yakuri kuda kushanda yakuda kuzodya pamani. Ndo the same money iri kundirwadzawo kuwana. The same way yakuri kurwadziwawo kuiwana. Saka let's not use each other. Okay. Kwanzi nomwe, are you willing to move abroad or to sacrifice to move to a different city or country in a relationship? Yes, I'm willing to move. If it satisfies me to move, I'm willing to move. Okay. No, Vaka, if I'm satisfied that you are not cheating on me, one. If I'm satisfied that you and I think moving can train, especially to a different country. Personally, for me, I'm only going to move Tarolana. Okay.
because unogona kumuvha woenda ikoko, maybe ndosvika ikokoko ndotadza kuwana basa for that meantime. Munhu otanga kundiitira ushorugwi hwake, ndotanga kutamba nhamo apa mwana wangu akamirira school fees kuZimbabwe. That one, I don't think it's a situation that I'm willing to deal with. I will only move kana decide kuti takuroora, you come kuroora kana kuti whoever vekumba kwenyu vouya voroora. It's fair and fine with me. I will move and come and stay with you wherever you are, whether uri +44 kana plus ameno Australia kana plus ameno America kana kupi kana Ukraine kana ameno Uganda ameno ikokoko kwauri ikokoko is fine. All right, ebo vakauya vanabvudzi vangu vakati vari kudawo namba dzavo, ndichangovapa. All right. Mashi wakainini hatisi kuda Mashurugwi, please. Hatisi kuda Mashurugwi, please. Hatisi kuda Mashurugwi. Waita mwana wamai, thank you. Alright, thanks dear. Mashiwa guys, hatisi kuda Mashurugwi, please. No Shurugwis. Apa ndine mamiss calls. Hatisi kuda Mashurugwi, please. Tokumbirawo. Mashurugwi taramba. I was calling in a direct call. Does this one still have airtime? Oh, is it Mashurungwi? Kwanza nakola ask kuda Mashurungwi. Kwa ma +44 chagai koko ma +44, please. Saka guys. Vakadzi vachema. So far tine murume 1 afona. Iwe rasi chingomira ngoti rein chakati. Kokungofona wacho ma struggles amukusangana nawo ku Cape Town ukokoko. Ndima nokushurugwa nevanhu mimi. Tendezi Mashurugwi echikadzi ariko. I believe kuti Mashurugwi echikadzi ariko akawandisa stereki. Akawandisa. Akawandisa. Akawandisa Mashurugwi echikadzi ariko. Vakadzi vachema vakati zviweti zvawane kulambasiwa mahara. And varume hamusi kuda kunotestiwa for HIV and AIDS. Varume hamusi kuda kusapota. Namba dzakashota. Sorry, sister. Sorry, guys. Cynthia, this is her number down. Okay, wait. Second, I'm going to phone on. I'm going to number down. 72819966. That's a number. My number is 0728199665, and it's a South African number. The code for South Africa is +27, so it's +277281999665. That's Ellen. That's a number. Kwa wasirira tu. Namba dzangu kusvika extend yekuti wasirira tu. Guys, musadaro team. Musadaro. Musazive namba dzangu kusvika extend yakadaro. Kwanzi pana munhu abvunza nyaya yeMashurugwi. Can married women call? Yes. See, married women can call. Married women can call and say their piece. Hello? Hello. Hello. Makadeo. Makadeo. Okay. Dawaya uruda kutaura ndakamirira varume. Kadzi gurunya nyoda kurara nevarume stereki.
chamunoda stereki bini munoda kudhibhanda stereki siyai chisystem chenyu kuda kunokumbira mari tumachi tiri kudhimanda mari stereki kana tiri kudhimanda lula stereki mukudhimanda mari okay munoda mari zvisingaiti mamiro munenge mari hasi zvino kunyaka munhu nhasi kudai akuda kutokumbira mari ndikumara kati kwamusoro ndawana brasiye ndawana brasi yapazanai osangana ichibhadhara chinhu chakwanire ndochaka ichibhadhara hatichiti vakudanana saka munorecha sai kana kuchikuenokasati chimulai kudai pfungwa dzenyu dzakuzara mari muna mari ndoyamunoda stereki mini apa muchina mari kunara tani kuvhura makumbo munoti isu varume tinokudawo kuti unokuvhura makumbo zvikudaro toriwo mukadzi anovhurira zvinhu zvake zvinoke zvaikwe haibona kuti musi wokutanga nokuita kutekera iyo kehefsi wakutomanya kutivhurira makumbo kutofurayo bhuku asi nevazvanzi kwanza hazvina musiyano wani kuti ndavhura gumbo nhasi nekusovhura gumbo after 1 year kwanza zvina musiyano wani kana muchida kungondisiya munongondisiya saka ndinoda ndavhura gumbo nhasi musiyano uripo sistre miraidi kutaurire musiyano uripo unde unotozvara zvinenge zviri zvakavharikwa unenge uchitove kuna kuputa so curious kuti uzive kuti zviri zviri mukati medhiresi iro basiketi iyo munei zviriwo rumbuya wokupfurira makumbo of same day kwatopuwaka saka aine chimwe chinhu chinoitika iwe sistere ndechekuda mukadzi ava even pavanovata navo vachikuvhurira makumbo pabhedha zvinozikamwa hapachena vangungovata kunge matanda indoiwo kumwe zvireseni zvekuti mabhedha zvekuti mabhedha okay pakungovata pakunge matanda apa handiti tikanyanyochukucha moti kwai wakazvidzidzirepi ndo mahure iwawa mumawhatsapp group menyu mahwa nekuti taura kuti kwai ndakazovata neumwe handina kuvata usiku ihwohwo ndosaka ndisina kumuroora nekuti anenge ane experience yakawandisa stereki chokwadi ndakabereka varume kana ndichitsvaga mukadzi wokuti irore ndotoona munhu andoziva ndokutsikana naye kusvikira nokusikaperi mukadzi wokuti chero ndikafunga ndiri kubvawa kuti ndakuda kuenda kumba ndoziva kuti ndakuenda kumba kunoitika zvose kwete mukadzi wokuvata denganda saka zviri kuitika nezvekuti imi mukadzi hamucharoveki nokuti makungoda zvokungoti mari unongoda kuti daitei pamusoro pakwa unapesaka unongoda mari yako chete ndiyomunoda ende iwacho uchiitwawo hamuchadi kuita chicheni nokuti unoda uchiti kwai nepo mari ifoma kana kuti zviri kuita zvichifura pfungwa dzenyu makazvazvara kuti tine mahitaenderana saka what do you expect kuti varume tiite totongoita zvakungoda zvisizvi kana muda kuroora chaiko chaiko indiita zvipindira mabhurazi ndokwandichaita notora musikana imi senge vari joni kunoku hana saka isusu vari joni semastatement atawanako isusu vari joni kunoku kunzi kwai mahure emujobheki arogwe tinorogwa nani kana musingarori mahure emujobheki sister majobheki mahure emujobheki ndemazivai tadi mahure emujobheki ndo aita senje ati mahure emujobheki savana senge vemujoni varomerera kutaura vakadzi vakakorosa dhonde musatombovhera vangwana vakeni because varume vakadzi vava hapana zvaufunga savana chete asi sisakasiya hunhu pabhodha isi patakaya kuno kujoni takasiya hunhu pabhodha chanotora kana takudzokera kumusha saka ndozvatokutaura kuti soka
ndizvozvo takaongotanga tichisiyana Tinoteke yangu kana tinoteke yakona. Kwanzi tisene ukhala nomjobheki sayene savana. Hangathi mbomirai kumwa savana muno mjobheki. Manje tochimwei henisi yacho ichidhura. Henisi yacho ichidhura. Henisi yacho ichidhura. Like andizothi network yangu here. Kind of good. Hello. Ndeipi lolo? Hi. Pane varungu saka nasingazothi ndithi hello kana kuti makadini. Aiwa, ndototaura ichocho chekwedu ndinozouikwa kamunomu ndikataura nechivheti. Tikataura nechivheti makadini. Tiripo ene makadiwo. Tiripo. Mastruggles atiri kusangana nawo mukudanana mudating scene kana kuti muma-proposals nemuma-fiancé nemuma-what. Apa ndinoda kumbokuudzai zvimwe zvinhu kuti it's by grace taura chokwadi zvinhu zvemuchato izvi. Because formula chaiyo hapana. Okay. And I would like to disagree nenyaya yekuti hanzi mari haina basa. Okay. Mari ine basa. Because inini as musikana kana ndichitsvagawo munhu ukangosvika pasina chero chinhu munodanana sei? Love. Aiwa, chimbotarisa kana pane vakadzi vakaroorwa mumacommon section imomo kana kuti vamwe vanogarawo nevanhu vavo kana kuti vari kudheta, kana mari iripo love inenge ichitofaya zvimwe zvisingaiti. Kusaka kana isipo love hapana chinobuda. Aiwa, munotsamwirana chero munhu achipinga padhoa unotogumbuka kana uchimuona so. Okay. Yeah, saka first of all ndezvokuti tinenge tisingatsvagi mari, but mari inobetserawo because vanhu vari broke, ukatarisa varume vakawanda vari broke vasina chinhu vanonetsa because havazi secure. Okay. They are insecure. Saka that is already a put off because iwewe une ma-insecurities ako ekushaya mari. Saka kana wakupinda panapa kana sistren vakutiwo something kungouya wakabatawo something grocery unotombwa wakoti kuenda uko chichi uya anenge achida grocery chichi. Saka ma-insecurities ako ekusava nemari ndiwo anotombva atobhowa parelationship ichitotanga. Saka vanhu vanoti mari haina basa vedwe ameno tishande yedu mari wongu but yeumwe inongonakidzawo yekupiwa inongonakidzawo. Tisanyeperani. Munhu wako kana achikuitirawo chimwe chinhu inonakidza. Chero tiri mumba munomu ini ndinoshanda, baba vanoshanda, but kana vachingondikandirawo kokuti aiwa chimboendawo unozvitengerawo zvaunenge uchida inonakidza fani. Vanhu, okay, seiko zvino kuZimbabwe vanhu vane madegree. And that's another question, another thing I was told to raise, nyaya madegree. Okay, but vanhu vanawo madegree kuZimbabwe, but mabasa ari kunetsa. Kana ndikasanganawo nemukomana wangu akastadawo engineering yake, kana kuti musikana akastadawo engineering yake, but ari muno mujoni ndigarden boy, ndiri musikana webasa. Ndinenge ndine hope yekuti zvinhu zvichachinja. Saka kana ndichiti mari haina basa, ndinenge ndine hope yekuti paanozowanawo basawo kuDeloitte kana kuPCW kana kupi ndisikadhitaisa pakati zvinhu zvichazonaka achazondirangarirawo. Ndingati pane 2% inorangarira.
98 hairangariri. Saka kana ndikashingirira pane munhu ari broke at this moment of time. The man is broke, he's not financially stable. Are you trying to say when he is eventually financially stable? Ndopandinoudzwa kunzuka usisiri type yangu. Yeah, but chinzwa panapa takutaura zvinhu maybe zviri different from kunzwisisa. Ndikutaura kuti sometimes iwewe unongochionawo kuti munhu wangu ane potential kana achiwinza tumasenti turipo itototo. Ndiri kutaura asi torina chaiyo yekuti haana even pekutangira, because tese tinotangira somewhere. But kune vamwe ava ma98% aya anozoti kana zvinhu zvabho anozoita sei wozokangamwa amenoti mentality yevarume kana kuti yechichi. Ini ndiro saka ndakazongoreta hangu Mashurugwi ekwedu uko, because ndanga ndanzwa nekuupbringa. Okay. Aibi. Saka sometimes nesuwo vakadzi tinofanirwa kutiwo totarisa murume tisingati anobva kumusha kana kuti anobva kupi, timbotrayawo mamwe maangles, because ave kwedu uku sometimes vanoshungurudza, ndisva kunyepa, vanoshungurudza. Okay, all right. Yeah. Saka at the end of the day tinofanirwa kutaurirana chokwadi kuti tinofanirwa kumitana halfway somewhere, not kuti inini I must meet you that side ndenge ndaashuga mama ka ndinenge ndaashuga mama handiti. Saka newe kana uchiuyawo nesomething uchiona kuti aiwa mumwe wangu apa anenge ari kushaya womujegawo, not even kakobiri. Aiwa guys, ngatisanyeperanei. Asikhola wechirume achangobva uyu ati kwai tinodimanda mari vasikana vekuzimbabwe. Kola maybe ari broke, ndivo vanenge vachitaura navo vema-insecurities vaya, ndivo vanenge vachitaura nema-securities vaya kuti kana wakuti ndipowo 5 rand yekuti ndikwire taxi watonetsa because hauna 5 rand yacho iyoyo. Ndo masi-insecurities anenge achitaura. Munhu anayo anenge achida musikana wake anotokupa iri 20 rand, not even 5 rand yawakumbira. And futi mukadzi, why should mukadzi akukumbira in the first place? Fungawo kuti mumwe wangu, because isusu vakadzi murelationship tinoita zvakawanda izvo zvawaitaura paya kuti kubika ndoita sei. Hanti isusu vanodawo zvinhu kwatiri, kuti hanzi tiri kukusasa kuti uri sei, uri wife material here kana kuti chii. Neno ndiri kukusasawo kuti uri husband material here. Okay, saka varume havafanirwa kuevaluatwa kuti naivowo mahusband material here. Ngati-evaluate each other. We must evaluate each other. Why isusu tinofanirwa kunzi tinoevaluate all the time? Right. Husband material. Maiwe. Hanzi ndakupopota. Husband material. Okay, tifanirwa kuziva kuti kune mahusband material panze apo. Iwewo uri husband material here naashans Paul. Wakanditarisa panguva ino kana uchazotera show iyi yava chimunyu. Are you a husband material? Material yako yakakwana here? Uri mameters atiri kuda chaiwo kana kuti uri mameters akashota? Yeah, saka lolo pakupedzisira kwangu ndoda kungotaura kuti the same way varume vanoti izvo mukadzi kana uya mumba. I think it was a topic yawakambotaura a few days ago. Yes. I asked the question anditi ndakaenda mumba kwaBay and it was my first time to spend. Tell my daddies, I want you to listen to this. It was my first time to spend more than 2 nights at my boyfriend's house. My boyfriend. My boyfriend. It was my first time to spend more than 2 nights at my boyfriend's house. So I asked the question, is it a must that I have to wake up and clean his house? Is it a must that I have to cook? Is it a must that I have to do something? And majority of people said I had to cook. Majority of people said I had to clean.
other people said no, it's not a must that I have to go into his house and cook. It's not a must that I have to clean mbamake. So the question, it was a very genuine question on my end, because it had been long ndisati mu relationship nemunhu wandinoti ndoshanyira, and kana ndamushanyira, do I have to cook for him? Do I have to clean mbedha chichinoitika masheets ndobva ndawacha masheets here or what? So that's why I asked that question, kuti kana ndakubva kumba kwemukomana uyu, am I supposed to kuwacha? Ndinofanira kubvisa masheets here pambedha ndosiya ndawacha, but ndikuwachira ani? Is it for the other person?